So in this conversation, tudambokurukura about my implications at diaspora pressure on my marriages kana kuti my relationships, timboona kuti ndeapi ma-negative impacts diaspora living kana kuti diaspora pressure azvinobringa kuma-marriages evanhu. But before I begin, please don't forget to like, comment, share, and subscribe to the channel so that I can continue to produce more videos like this. But singapedze nguva, ngatikurukure about today's conversation. So the first point, long working hours. Like for example, most people panda ku diaspora ngava kuri kuchando kana kusouth vanoshanda mamabasa mamwe ekuti anga achidhimanda ma-working hours akati o, because remember most people panda ku diaspora vanopiwa mabasa anenge asingadiwe nevanhu vemunyika imomo, like mabasa anenge achizezwa nevanhu vemunyika imomo, like in most cases, like not in all circumstances but in most cases. So due to that issue vanopiwana mabasa anorwadza, mabasa anodemand like working hours akakura and stuff like that. So pavanodzoka kumba manje kuti vachizospenda time nemasignificant other avo zvinogona kunetsa because vanenge vaneta nemabasa plus vanenge vada kuzorora kuti wane energy for the next day. Therefore zvinogona kuzokonzera like marital problems. Why? Because nemusingaspend time with each other pane pasina like communication and stuff like that. Therefore zvinogona kuzokonzera marital problems in that scenario. Like for example pane pambeti mune mushanda mashifts akasiyana, like mukadzi anenge ashanda kana kuti day shift but murume ashanda night shift, and that scenario nemusina time yakawanda yekuti muonane because mumwe achidzoka kubasa mumwe akutoenda, mumwe pari kuenda kubasa mumwe ari kudzoka. So you find kuti time yekuti musadzoonana chaicho inogona kunetsa, and therefore zvozolead to like ma-problems anokonzerwa nekusawana quality time together and stuff like that. So ndo the first point andataura nezvayo. Tisingapedze nguva, let's move on to the second point. Point number 2 andataura nezvayo ndeyekuti kudiaspora uku sezvanambotaura kuti mabasa acho anenge achirwadza and stuff like that. Most people vane experience ma-mental health problems. Why? Because basa rinenge richirwadza, rikushanda ma-working hours akakura, pabasa racho rinenge riri a huge burden on its own, and due to that issue most people vanozopedzisira vakuita like ma-mental health problems like depression, stress, anxiety and stuff like that. So pavanodzoka kumba manje like kunenge kune mukadzi nevana kana kuti even vice versa, stress iya vakatadza kuicontrola vanogona kuzopedzisira vakuiemita kana kuireflecta on their significant other. Why? Because munhu anenge ane stress yekubasa and anenge tingangoti anenge ari exhausted mentally so to speak. So munhu paakatadza kucontrola stress iyoyo anopedzisira kureflecta like stress iyoyo on his or her significant other. Vanopedzisira vakurwa vakuita ma-arguments vakutukana mumba simply because vanenge vane stress dzekumabasa dzavari kushaya kuzotowedzera sera kupi vozopedzisira kudziemita on their significant others. So ndo the point, the second point andandinaye musi ari nhasi. Then the third point ndotaura nyaya like ma-financial strains kudiaspora uku. Like as we all know, like for example kuchando kunenge kune like high cost of living, ma-rentals anenge achidhura, cost of living like generally inenge iri high, and tese tinoziva kuti pakaitika like ma-financial strains kana ma-financial issues ma-couples tend to argue a lot. Like for example mune makuita ma-arguments like let's say kana kuti pakuda kubhalansisa ma-bills apo mwakuti aiwa ngatiminimize like paneed yakati tiise mari kuneed yakati, mumwe but aiwa tadii taprioritize zvakati nezvakati tombosiya izvi. So pama-arguments ipapo kana pakutry kuda kunegotiate ipapapa munopedzisira manetsana. Why? Because mumwe nemumwe anenge ane ma-different priorities ake. Yes of course muri couple but kana mari ikashota panoitika like makakatanwa ekunzi toprioritiza zvipi, nenyaya yekuti mukadzi anenge anewo zvake zvakuti izvi ndo zvinoprioritizwa, murume akuti aiwa izvi zvazvina basa, izvi ndo zvine basa, and those financial issues anogona kukonzera zvakare like ma-marital problems and stuff like that. Plus also pane issue yekuti kana kuti pakutumira mari back kuZimbabwe apa pane pamboitika kana kuti hama dzemurume obviously dzinotedzera kuti no blaz vakaenda kudiaspora kana kuti mwana aenda kudiaspora, and the same wemukadzi like vabereki nehama vangachita
sisi wedu akaenda kudiaspora kana kuti mwana wedu akaenda kudiaspora and stuff like that. So mhuri idzodzo nedzine dzinombotumirawo mari and stuff like that. But zvinogona kupa pressure kune vanhu vachari kudiaspora kufanira kutumira vanhu mari ivavo. Why? Because murume nerimwe divi vanenge achiti ngatumire mufana wangu mari, ngatumire abereki vangu mari chichi. But whereas mukadzi ada kuti hama dzake zitumire mari like pasame time ipapo. Saka pangona kuzoita makakatanwa manje kukapa iri kudiaspora. Why? Because mukadzi angona kuti sekunyafevhera hama dzake, murume angona kuti aiwa sekuda kuti hama dzako dzingotumira mari dzangu dzisambozitumirawo mari. Saka zvinokonzera zvakare like makakatanwa stuff like that. And the last point ndada kuti nezvayo ndenyaya yekuexchange maroles kudiaspora, like especially mahouse chores. Like as we all know kuti maybe mumwe munhu angona angashanda day shift, mumwe achishanda night, kana kuti mumwe anenge achikasika kudzoka basa than the other. Like tomboti for example mese munoshanda yenyu kana day shift, right? Papa maybe murume ndari kukasika kudzoka basa than mukadzi. Pangona ita maissues ekuti maybe murume since ari akasika kudzoko ngasvika achisomuriwo pamoto, ngasvika achiita sei achigadzira gadziro kana kuti padhendi anongonyepedzera kutanga kubika chichi kuitira kuti mukadzi panozodzoka late anono chikafu chamboibvawo kandi chapadhuze kuibva. Of course zvinoita kunge zvinhu zviri simple pakutaura, but for mamwe macouples mumwe murume angona kubva aona maybe akusize kwanzi ndakutobikiswa kapa basa remudzimai kai, but asinga understand kuti aiwa kudiaspora kwavaenda uku since everyone akuenda kubasa, since mukadzi akuenda kubasa maybe pakunonoka kudzoka than murume, itoriwo duty remurume kuti abatsire mukadzi wake kutiwo pamahouse chores paipai omboita chikafiriwo mamwe since anenge ari akasika kudzoka basa. But for most couples vanogona kupedzisira kutoargue over that issue simply because pane one partner anenge akufila as if akuita maroles anofanira kunge achiitwa neimwe partner stuff like that. So it's another issue yandakaona inoitika zvakare inokonzerwa like working conditions ekudiaspora kana pressure ekudiaspora in general. And ndo mapoints andandina muzvari nhasi. So I don't know, let me know in the comment section below mafungiro enyu regarding this issue. And also don't forget to like, comment, share, subscribe to the channel so that I can continue to produce more videos like this. Thank you for watching. Till the next video.